Vamwe vanoti kuipa kwezvimwe kunaka kwezvimwe. Panzvimbo yeMilford padonha tenga ranga rakatakura mafuta. Vazhinji vanogara munharaunda iyi vauya vakatakura mabhaketsi. Nhasi uno mabhaketsi avo haasi emvura chete asi anga achitakura mafuta. Vamwe vatoawana kare, vamwe ndo vakamirira kuti zvichida vachapiwa mvumo yekutorawo mafuta. Vataura vati vanotenda kuti vaona mafuta uye kuti tsaona iyi hapana kurasika upenyu. Taona vanhu vazhinji mune mabhaketsi ei? Mabhaketsi emafuta. Mafuta? Mafuta ari kubvepi? Ari kubva pagonyeti rabheuka. Manzwa sei imimi unzi kune gonyeti rabheuka? Ndafonerwa nasisi ari kubasa ndatongomhanya nemabhaketsi. Imimi mumabhaketsi matone mafuta kare here kana kuti hamusati matorawo mafuta? Asati atora, takatomirira kutora. Pane vamwe vanhu vatombotora here kana kuti mangomirirawo kuti pamwe muchanzitorai mafuta? Patone vatombotora watanga kuma12 kusvika kuseni. Isusu atongosvikawo vamwe vatora asati atora. 12 dzenguva idzi dzamuri kutaura idzi? Dzekuseni. Pakati peusiku? Mabhaketi atakagara ndeemvura kasi apa paitika tsaona yemafuta. Saka vana vese vari papa vauda mafuta. Saka zvaitika zvitukuchembe edu kuti aiwa kana zvaitika sekudaro hatidi kuti pakware vanhu edu tinge chingoda kuti mafuta acho tungowanhu tsaona hatizode kuramba tichiona futi asi mafuta anhu ambotipo boza arasika hachazi mafuta ekuti achaenda kukambani amafuta ongotiwo isusu onerera tombopiwawo mafuta. Driver kana kuti vanhu vanga vari mumotikari umu vakuvara here kana kuti vabudawo vasina kukuvara? Driver vanzi angokwara roko chete kasi mupenyu haana kuzotorwa kemweya nezvaitika, changokwara imota chete. Saka tsaona yaitika hanzi yaitika kuma10 ndo kutaura kwaitawo vamwe 10 dzemausiku. Mazoziva sei imimi kuti pano paitika tsaona iyi uye pane vamwe here vatombotorawo mafuta? Zvokuti vamwe vatora mafuta izvozvo handizivi, ndazouyawo kwachena nekuti isusuwo tofamba kwakachena. Saka tazongoonawo vamwe vanhuwo tichifambawo tiri mumalifti tichienda kwatikuenda asi tazongoonawo vanhu vakaungana takati ko pakaungana vanhu apa panei ndopa tasvika takaona kuti pane mafuta. Paita ngoda yemafuta? Mafuta vana mai vapromotwa. Vana mai vapromotwa aiwa vana baba tosvika mumba chifara chabuditsewo mari dzemafuta. Vana mai vochifraya? Vana mai vanorasa kubika aiwa apa takuda manje kuti isusu vana baba takutenga chi mapotatoes. Takutenga nyama nemapotatoes otibira mafresh chips. Tiri kuona muri kupenya mafuta abvepi mafuta? Mafuta pane tenga radonha panapa. Pane tenga radonha panapa. Saka ivi kupenya mafuta zvafamba sei? Hatadite tichidirana musoro tichirwira kuda kutora mafuta. Muchikura makambozorowo cooking oil here because nhasi tiri kuona muri kupenya. Tatoitanga nhasi. Tiri papressure. Okay, saka maona akawanda zvakadii mafuta imene? Ataona 20 liters. Saka kumba kuti akunobika nemafuta? Kunobika nemafuta. Akunobika nemafuta? Yes. Mondobikirwe chii? Kuna amai kumba here vanokwanisa kunyatsoFraya? Ya, variko amai vari kufraya. Muruda kuti kudii nekuti tinoziva kuti panoitika tsaona dzimwe nguva panokuvara munhu asi imimi tikuona kuti mabenefit? Tine urombono zvaitika netsaona yaitika. Asi muri kutendawo kuti imimi mazowana mafuta? Asi tachanzawo kuwanawo mafuta. Mauya nguva kuti mukwanise kuona mafuta because tikuona kuti vamwe vari kuti havasati vawana. Imimi maona nekuti mauya pana panguva iyi? Zvekuma7, tasvika panapa zvekuma7. Mafuta aya manga muchitora musina mvumo here kana kuti matombobvumidzwa muchitora henyu mafuta? Hatina mvumo yatapiwa, teichingotora. Zvino hembe dzichanocherera because dzikutosvinika mafuta? Hembe hatisina basa maiguru. Taonawo mafuta. Uku mashops edu mafuta anodhura zvisingaite $4. Saka taonawo emahara zvisinei hazvo pepari patsaona. Zita rangu ndoitwa Stella Musha, muri paDestiny TV. Musakanganwe kuita subscribe.